Jesu wakagwinya, wakataura naMozisi, wakataura naEliya. Pita aripo, Jakobo aripo, Yohani aripo, aiwa. Jakobo aripo, Yohani aripo, aiwa. Jakobo aripo, Yohani aripo. Jesu wakagwinya, wakataura naMozisi, wakataura naEliya. Pita aripo, Jakobo aripo, Yohani aripo, aiwa. Jakobo aripo, Yohani aripo, iye. Jakobo aripo, Yohani aripo. Zvakashamisa Pita, zvakashamisa nyama. Kugwinya kwakadai uku kunoshamisa kwazvo. Zvakashamisa Pita, zvakashamisa nyama. Kugwinya kwakadai uku kunoshamisa kwazvo. Zvakashamisa Pita, zvakashamisa nyama. Kugwinya kwakadai uku kunoshamisa. Makuona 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 kugwinya kwakadai uku kunoshamisa. Amaoye kugwinya kwakadai uku kunoshamisa. Anomutenda kugwinya kwakadai uku kunoshamisa. Anomutenda kugwinya kwakadai uku kunoshamisa. Makuona kugwinya kwakadai uku kunoshamisa. Makuona kugwinya kwakadai uku kunoshamisa. Oh, zvamaona achienda zvaitana pakudzoka. Ngirozi dzichauya naye, vatumwa vachauya naye. Zvamaona achienda zvachaitana pakudzoka. Ngirozi dzichauya naye. Mubhaibheri shoko raMwari tinonzwa nezvaJesu Kristu, vanove muvambi, mukwanisi pamwe nenzira yezvokwadi youpenyu. Tinonzwa kuti vakaroverwa pamuchinjikwa ndokuvigwa mugwiro, asi nezuva retatu vakamuka, sare mugwiro musisina chinhu kunze kwemachira chete. Vatendi vose vechiKristu pasi rose vanotenda zvizere kuti ishoko rezvokwadi kuti Ishe Jesu vakauya panyama, vakatoberekwa semunhu, vakatofamba panyika kusvikira pavakazoroverwa pamuchinjikwa, vakavigwa mugwiro umo vakazomuka nezuva retatu. Mukuverenga kwedu shoko dzvene zvinoita sekunge ngano kana kunge zvinhu zvisina kumboitikira panyika ino. Gore negore mubatanidzwa wemakereke echipostori we-Apostolic Christian Council of Zimbabwe unoronga rwendo rwekuenda kunyika yeIsrael, uko kwatinonzwa kuti ndiko kwakaberekerwa, kuraramirwa pamwe nekufirwa naIshe wedu Jesu Kristu. Muzuva ranhasi taropafadzwa kuva nomuzodziwa waMwari, Baba vaBhishop Chirwa, mutungamiriri wekereke yezvapupu zvaJesu Apostolic Church, avo vakaenda kuIsrael pamwe chete nevatungamiriri vedzimwe kereke musi wa20 July 2016 vakazodzoka musi wa4 August 2016. Baba, tinokuchingamidzai muchirongwa chino. Mungakwazisane pamwe nokusangana nevateereri pamwe navatariri vechirongwa chino. Tinotenda kumabhoti neniwo ndinokukwazisa, ndinokufarira nguva yemasikatano muzita raJesu, kuti tine ruzhinji rwose rune hanya nokunzwa nezvaJesu nekurarama kwake nenzvimbo dzaakafamba nedzaakabatira basa panguva yanga ari pano panyika. Saka ndinokutendai kuti mwoyo yenyu nepfungwa dzenyu dzinogara dzichitsvaka nezvake. Saka pamanzwawo kuti neniwo ndakawana mukana, ndakawanirwawo nyasha kusvika munyika iyo inova nyika tsvene pasi rose, ndafara nekuuyawo kuti muzonzwawo chidimbu chezvandakaona, zvandanga ndisina kutarisira kuti mungaunganira izvozvo.
ndakachishuwa kuti pamwe ndichatotsvaga vanhu ndichivarondedzera nekuvagombedzera kuti shoko ratakanzwa dzisingano rinozadziswa. Zvasiyana nekutaura kuti tsuro nobva ati sekuru sekuru ndotsva, nobva gudo rati tsviramo. Apa tsuro inonyatsozikanwa, munhu ari kunzwa ngano anonyatsoziva kuti tsuro aina kumbotaura, anozviziva izvozvo. Gudo aina kumbotaura ende hazvinombobvira zvakaita ukama hwekugara zvese. Tsuro iri kwayo, gudo riri kwayo kwaro nemuraramiro waro, asi vanhu vanongoda kunakidza kwesitori yacho, vototi ambuya tiudzei futi imwe ngano, asi vanozviziva kuti zviri kutaurwa hazvina kuitika, but zvinonakidza kunzwa. Saka nhau yekuenda kuIsraeri ndo painosiyana nekungotaura tisina kumbosvika. Vamwe vakambonzwa ngano vanozoifananidza nengano, asi kana kwasvikwa ikoko panenge pakuita zvinhu zvinobatika nezvinooneka, zvichizadzisa zvakambonzwika nezvakamboverengwa. Saka izvozvo zvinokosha kunzwa. Saka kuti vanhu vaunganise zvizvi vachida kunzwa izvozvo inyaya inotikoshera. Ndinonzwa kuti Mwari vakuitira zvakanaka pakuteerera kwenyu. Tinotenda Baba, tinotenda chose. Mungatirondedzerewo here mufambiro wamakaita kubva pamakasumuka paHarare International Airport, nzvimbo dzose dzamakasvika nezvinomiririrwa nenzvimbo idzodzo, resemblance yadzo, kusvikazve parwendo mafambiro wamakaita muchidzoka, kusvika musi wamakadzokazve paHarare International Airport 4 August 2016. Ndinotenda mukoma Beauty, ndinofara nevana vezvapupu kuti panguva yatakaonesana kuti vhangeri yatiri kuverenga inoda kuzadziswa nekuona zvatiri kuverenga, nekuti zvatiri kuverenga hazvisi kure, zviri panyika ino. Saka kunofanira kusvipa ndokutora mukana wedu kuACCZ, urongwa huriko hwekusvika nzvimbo iyo gore negore. Tikati kugore rino tinofanira kuti tisvikeko, kereke ikazvigamuchira ikazvifarira. Toda kutenda kereke yose zvapo, vatungamiriri vakazvitambira, vakatanga kupinda mumasangano vachikurudzira kusvika mari yabhadhara kuACCZ kuti tigone kuenda nevamwe parwendo urwu. Zuva rakasvika, tinoromba kuti zuva rakasvika tiri panhamo yababa wedu, baba vamanyange. Asi zvakadaro vanhu vakangowana nguva yavakaba kuti tigovane, vamwe vachisara vari panhamo, vamwewo vachiwana mukana wekundiperekedza neniwo ndichibvapo panhamo. Ndomusi watakavachengeta. Pakava ne-send-off yanga yakakura ende yanga iri ceremonious. Mufaro iwoyo wanga uine vanhu vatira kumboona. Ndinoimba kuti Mwari vakaropafadza. Ndinoda kutenda kunyangwe nevamwe vakandipa minamato yavo kuti baba tiri kuziva kuti kwamuri kuenda kunzvimbo tsvene, dambudziko rangu nderakati. Ndangoti zvamuri kuenda kunzvimbo tsvene muende muchizivawo dambudziko rangu munodzoka risisiko, nekuti ndiri kutenda kuti inzvimbo inoiri. Ini ndikazvitambira ndikazvigamuchira kuti patainotsika nzvimbo iyoyo nekutsika nzvimbo dzakaperera madambudziko evamwe vaona Jesu, tikanotsikawo nzvimbo idzodzo, matambudziko evanhu anofanira kuti apere. Ndichitenda kuti zvakaita saizvozvo takasimuka zvakanaka, takasimuka ari manheru
taperekedzwa zvine mutinhimira wakakura paairport. Tikasvika kunzvimbo yeAddis Ababa nekuti tanga tatora Ethiopian plane, Ethiopian Airways. Nobva yatiburutsa ipapo kuma 7:15. Taifanira kuzosumuka ipapo kuma 2 dzemasikati. Kana tanzvimbo iyoyo tinenge tane 1 hour ahead patime yekuno kubva paEthiopia ipapo kusvika kunyika yeIsrael kwataenda. Saka takazosumuka zvakanaka. MuEthiopia taine shungu dzekuona nyika iyoyo, asi nguva ina kutitendera because taine nhoroondo yekunzwa kunzi ndo kwaibva muranda weKendas, ndikozve kwaibva mambokadzi weSheba, kuitira kuti nawo yatanga tichifambira kuIsrael yanga iri connected kunyika yeEthiopia. Saka patakaonawo mukana wekutsika nyika iyoyo, taizoshuvirawo kuti pamwe tingakwanise kuwanawo umwombo wezvandaedza kutsanangura izvozvo. Tikasumuka kuma 3 tikanosvika uko kuma 8. Vane masecurity formalities avanoita. Mamwe acho akati simbei zvekuti kana pasina kudzikama panogona kutyisa munhu, asi ndo zvavari. Security yavo yakati simbei. Saka takasvika paTel Aviv, tikabvapo tikazoenda kunzvimbo yatakanga tichirara. Kwaive nehoteli yedu yanzi St. Michael muguta reBethlehem, munova ndimo makaberekerwa Ishe. Tikarara zvakanaka. Makuseni tatanga rwendo rwedu. Takatanga nekuenda pagomo rinonzi reMoriv. Pagomo reMoriv tichienda ipapo takaona Jerusalem rinooneka view yaro, yes, kana uri pagomo reMoriv. Gomo reMoriv ndiro riya mutsoka dzaro muzasi maro ndo mune inonzi Kidron Valley. Zvakare ndo mune nzvimbo inokosha yeGetsemani. Munzvimbo iyoyo yegomo iro ndimozve makaungana Jesu nevadzidzi vake akuonekana navo achivaropafadza. Ndo maakavasiya vakuzoburuka vachienda kuAparon kunorindira mweya mutsvene. Ndo gomo raakakwira kumusoro kudenga vese vachiona. Saka ndo zvimwe zvinhu zvine zvaizenge zvichikosha kuti uri kuona paakakwira kudenga. Gomo reMoriv rinenge riri kumabvazuva, Jerusarema rinenge riri kumadokero. Rinozodzika zvaro gomo reMoriv richienda nechekusouth rakunopendera guta, asi rakakurira kumabvazuva. Saka pane nzvimbo inotorwa mapikicha, vanhu vakafarawo vakatorwa mapikicha zviri nani panzvimbo iyoyo. Vamwe vaitengawo zvimwe zvishongo kuti nyika iyoyo ine zvitengeswa zvayo, varipo vanenge vakutotora sekuti itourism. Saka vanhu vanenge vachitotoona sematourists vachitenga zvinhu zvavo, vachitengesawo. Vanenge vakati one day. Saka zvakanzi Jerusalema, hembe, mabhegi, maheti, sezvo kuchipisa. Neso ndo patakatanga kupfekawo heti. Tanga tisina kufamba takapfeka heti muupenyu hwedu, asi kubva ipapo nekuti temperature yeko inogara yakakwira. Averagely inenge over 32. Saka kunoti pisei. Tichibva Mount Olive takabva tafamba distance yakakura yanga iri 130 kilometers
kuenda kunzvimbo yeGararia. Gararia izita reprovince yeko. Gararia zvakare inotora zita rayo pagungwa rinonzi Sea of Galilee, iyo yamunombonzwa zvichinzi Sea of Tiberias. Takasvika ipapo nechekumusoro kwenzvimbo iyoyo kwegungwa iri ndokunotangira rwizi runonzi Jordan. Rwizi Jordan rune mavambiro aro. Chinoshamisa parwizi Jordan inhau yemavambiro aro. Runotanga pagomo rinonzi Mount Hermon. Idova rinonyungudika. Dova ranyungudika ranyura rozonobuda rwarwizi. Saka rwizi Jordan runovambwa nenzizi dzinoita ina. Saka panzizi ina rukuru rwacho runobudisa mvura yakawanda runonzi Dhani. Shoko rekuzoti Jordan rinozobva pakutora rwizi urwu runonzi Dhani. Rwizi runonzi Dhani rwatorawo zita raro, zita rekuti Dhani, pakuti tribe yaDhani anova mwanakomana we12 vaJakobo. Saka rwizi runobva rwanzi Dhani kudaidza zita rake, kudaidza zita renzvimbo. Vanotiwo ikoko pachiHebheru kuti Jori kureva J-O-R zvinoreva river. Saka kuzoti Jordan zvoreva kuti Dan river, kuti rwizi rwenyika yaDhani. Ndio panobva zita rekuti Jordan. Kumusoro munzvimbo iyoyo mune guta rinonzi Bethsaida, richireva City of Fish. Ndo guta rekuberekerwa kwaPeter naAndrew. Ndo mavakatangira bhizinesi ravo refishing murwizi irworwo. Saka vakuzoita zvebhizinesi. Akazobva ikoko akunoita bhizinesi iroro munzvimbo yeCapernaum ende akuvedzawo muSea of Galilee. Saka ndiri kuita kutsanangura kuti kana dova ranyungudika rovamba rwizi urwu rwandati runovambwa nenzizi ina kusanganisira rwaDhani urwu ndo runenge ruchidirwa kusvika rwanzi Jordan. Rwafamba rwunodira muSea of Galilee. Saka takasvika panzvimbo yarwuri rusati rwapinda muSea of Galilee. Ikoko rune ruchiri kufambika zvokusvikawo mumabvi zvokuti vamwe vanopindamo vanenge vachipinda. Kwakadzikawo kunenge kuriko kwokuti vamwe vanenge vaine zvikepe vanogona kunge vachitambirawo ikoko, vanodhigidha vanogona kunge vachitambirawo ikoko. Asi kune kuti vamwe vanenge vachingori vasingade kupinda mukatikati vanogona kungoibatawo kana kungogezawo kumeso. Vanhu vanongoita napo zvakasiyana siyana maringe nezvinotenda. Saka takasvika ipapo. Chikonzero chatakafarira kuona rwizi Jordan inhau yemavambiro acho, kuti mavambiro erwizi urwu. Ndakamira ipapo ndichiverenga kubhuku yamapisarema inondiudza David achitaura nezvekunyungudika kwedova pagomo reHemoni. That was some years, hundreds of years before Christ. Woverenga uona kuti nanhasi dova iroro richiri kunyungudika
pagomo iro riri dova rakatoonekwawo naDavid kuti rwizi gomo iri rine dova riri kunyungutika. Saka wega uchiona kanhoroondo kacho unokwanisa kuona kukosha kwenhau dzisingori nyaya zvadzo, asi nhau dzine zvinobatika nezvinooneka kuti dzine chekuita neupenyu hwedu mushoko raMwari. Chimwe chinhu ndechekuti chinokosha imomo ndomuya makanzi Naamani aende nechirwere chakanga chakadhiklewa pasi rese kunzi hachina anogona kuchirapa. Vanonamata nevasinganamati vakanga vakadhiklewa kuti achoti achirapika. But tinozonzwa inzwi raMwari richitaura nemuranda waMwari Elisha zvonzi enda kurwizi Jordan unozvinyika kanomwe maperembudzi abve kwauri. Saka zvitoonesa kuyera kwerwizo kuti kana wakambobvisa chirwere chisingarapiki azvaita kuti tigone kubva kuti tisina kusvika ipapo. Saka takasvikapo tikaona neparwunobva kuti rwunombobva pai kuchivamba sei. Iko kuvamba kwarwo ikoko chimwe chinhu chinoshamisa nokuyera, because mushoko raMwari munoti handizobvisa meso angu panyika yaIsraeri, handizobvisa meso angu panyika yaIsraeri. Apa ndo rwizi rwuri the main source yemvura munyika iyoyo yese. Chimwe chinokosha parwizi urwu ndechekuti ndo rwizi rwakajorodwa mambo Jesu naJohani. Ndo rwizi zvakare rwakanga rwuchibhabhatidza Johani vamwe vanhu before Christ. Ishe kuti vazotanga basa vakatanga kubhabhatidzwa murwizi irwo. Saka inzvimbo yatinoona inokosha, ine zvakawanda zvatinodzidza pairi. Inoshandiswawo zvakare sedemarcation yekudemarketa maguta, yekudemarketa nyika. Inoshandiswawo zvakare senzvimbo pamapoints ayo senzvimbo dzekuyamuka. Saka rine zvakawanda zvatinonzwa murwizi irworwo. Takabva ipapo panzvimbo iyoyo tikaenda pane imwe nzvimbo inonzi St. Peter restaurant tichida kuwana chikafu because anga masikati. Takazokundikana kunyange takazokundikana kuwana chikafu because chaiti dhure, asi chichitaurwa kuti chinokosha ipapo inhau yefish yavaiti St. Peter's fish. Saka miwo inenge ine St. Peter's fish inotengeswa ipapo kutaura pari zvino nemutengo we$20. Saka indakavawo mumwe akaramba chikafu ichi kuti chinodhura hazvingararamiki, nekuti handisati ndakambonzwa panonzi Peter's fish. Ndakazoti ndadzokako ndokuzoya ndamboresearch. Saka pandairesearcha tiri pano pa7 days ndakazozviona kuti yaivako inonzi Peter's fish. Vandaiona yange kakwaya, so inonzi yanzi tapira ndostara. Ndakazozviona ndakona because ndaiti kunyika tsvina handaigona kungoramba zvinhu zvese because pane zvimwe zvandairamba zvandichiriwo kuresearcha, zvandakaonawo zvine umbo zvandainzwa ndichigutsikana nazvo ndichange ndichingotaurawo, asi zvese hazviperi pakutaura kwangu tichitaura kudai. Zvimwe as the time goes on patinosangana mimwe mibvunzo inenge ichipindurika
kune vanayo nini. Saka takabva ipapo tisina chatatya. Takazoenda pane paCapernaum. PaCapernaum pane kamwe kashopu kema-refreshments. Ndipo patakazombotengawo zvinwiwa. Musi uyu takatomboswera zvinwiwa. Hatina chimwe chatakakwanisa kudya. Tasvika paCapernaum. PaCapernaum rinoratidza kuti inotori town. It's more than just a village. Ndipo paiva nemba yaPeter. Zvakare ndo pakatendeukira Matthew. Guta iroro ndo rakagara mambo Jesu kwemakore 3. Ndo rakashanda sebase of operations. Ndo kwaitakatenderera itinerary yake aizodzoka ikoko. Pamaonero atakaita airatidza kuti aidzoka paPeter. Ndo paakaponesa ambuya vake. Ipapo ndo pane imwe sinagogu yaakaparidza. Sinagogu iyoyo ndiyo sinagogu yakavakwa nemumwe mukuru wezana. Ndiyo sinagogu yatinonzwa kuti vaJudha vakarerera mukuru wezana kuti akatomboaka sinagogu iyi. Saka muponeserewo muranda wake. Sinagogu iyoyo ichiripo. Mudo yakambozodhirika nekuda kweearthquake panguva Jesu yaakazomboirambira kuti Korazini. Akambotuka guta iro kuti dai zviratidzo zvamakaona zvakaonekwa nemamwe maguta ingadai vanga vakapona, asi imi minana yese yaitwa muGarirea, minana yese yaitwa pano, hamuna kana kutirimuka, hamuna kana kutendeuka muguta iro. Nzvimbo iyi ndiyo nzvimbo yaiita sekuti yanga iri immigration office yekuti munenge makuita semuri kubva kuno kuna Egypt kuAfrica muchidarika kupinda mukati kunopfuura kuna Nasiri mune madarika nepanzvimbo ipapo. Saka mitero yaitorwa nana Matthew yanga isiri kuti mutero wekanzu, yaive mitero yaitosanganisa futi mitero yekupinda nemo kuti utengese zvinhu zvako, mitero yekupinda nemo kuti ubve mune imwe nyika uchipinda mune imwe nyika. Yanga yakaita sekuti kana kuti tollgate. Zvazvisiri zvemitero miduku, yanga iri mitero mihombe kureva kuti ishe ipapo vakaita basa kusiyisa munhu zvinhu zvakaita saizvozvo zvakati kurei zvanga achiita zvokuwana mari yakaita saiyo. Saka ndo paanoisiya ikoko. Paimba yaPeter pakuiona kwatakaita pakazovakwa chechi pamusoro payo. Mai vaKostandini vakazouya vakaisa mapillars vakaivakira vakazovaka chechi pamusoro, iyo vakaiprotecta. Saka vakaiprotecta nobva vaisa chechi pamusoro, nobva vaivaka chechi pamusoro nenzira yekuti unogona kuona uri pasi, kuti apo wopinda muchechi vakanosiya futi kamwe kawindo kaunogona kuitarisa imba yaPeter uchiona even pakawira murwere uya because ndo imba yakapfunyurwa nevanhu hama dzakwaya nemunhu airwara, vakapfunyura imba vaona makazara mumba maPeter. Saka paakaswowira pacho paripo pakamakwa nematombari. Saka urimo muunenge uchiona zvinhu. Saka ndo Capernaum iguta riri padhuze negungwa. Saka takabva ipo tikaenda paMount, panzvimbo inonzi Tapuka, ndo ine Mount of Beatitudes. Tapuka
zvinoreva zvitubu zvinomwe. Zvitubu zvinomwe ndo zvatubuka mugungwa reGalilee. Rwizi Jorodhani razopfuura nemugungwa Galilee. Gungwa Galilee ravambwa nezvitubu zvinomwe. Saka nzvimbo yacho yese inonzi tabuka, kududzira kuti zvitubu zvinomwe. Yandiri kuti Mount of Beatitudes inotonziwo Mount Tabuka neMotabuka. Zvitubu zvacho zvinomwe 4 zvaiburitsa mvura inovava, isingashandike, isinganwiwe, isingawache, isingadiridze, isingageze. Saka neunyanzvi vakanozvibata mvura yacho kuti haichapinda mugungwa. Vangoibata ndobva vaisa mapaipi anoirasira kunze, asi kwavakairasira kuDead Sea. Saka zvitubu zvaakushanda apa zvitatu panzvimbo iyoyo inonzi Tabuka. Saka takaona mukana wekukwira gomo panenge pari paNorth Eastern side neGalilee. Saka takakwira tikaona nzvimbo yakaparidza maBeatitudes, ndo nzvimbozve yaakazodzidzisira vadzidzi kunyengetera. Tikaona mukana wokunamata tiripo, sezvo tiri madero pakunamata. Tikasvikawo nzvimbo iyoyo yakaona kuti kunamata kwevadzidzi hakungavakwanire kana asina kuvadzidzisa munamato waakazovadzidzisa ipapo. Saka tichishuwa kuti minamato yedu izova minamato inosvika kuNashe, sezvo iye akanga paripo paakaonera kuti minamato yainamatwa naPita ingava dambudziko pakusvika kuNashe kana vachinamata munamato kusvika aona kukosha kwekuvadzidzisa. Tikabvapo pakavakwa chechi yakanaka, pakadekoretwa zvakanaka, mapictures aripo nemavideos epo aripo. Vakomana vari kuita camera work kuchechi vachishanda neinformation department vachawaniswa mukana wekuratidza. Takabvapo tikaenda panzvimbo yakawadza zvinhu, kubva muzvinhu zvishanu isame day yaakaita zvinhu izvozvo nehove mbiri. Paakanga vadzidzi vati toendesa vanhu, Ishe chiendesai vanhu, iye anoti kwete, havangaende vasati vapona. Zvadii? Dai vanoti nekuti hapana chikafu. Uye anoti kana vasina chikafu, zvamati vauya vasina chikafu ngavachidzokera, indiri kuti imi vapei. Saka vai vakafundidza kuti vandudzi vanotenga, asi kwekunotenga vanga pasina. Saka vanoti hatina, anovagombedzera kuti aiwa vapei, vanoti hatina, kunze kwemufana ari panapa anekana njiyakewo kehove mbiri nezvingwa zvishanu. Apo vaitomudza kuti ndo zviri pano, saka it's nothing papovho iri pano. Saka the best ndeyekuti vanhu vaende, ndo solution chete. Saka anoti right, uyai nezvaainazvo, saka vanouya nazvo oropafadza. Nauinotifadza ipapo ndeyekuropafadza, kuti Jesu vakatonyengetera kuropafadza ndobva zvawanda. Vanhu vese vakatya kuti zvakanga zvine mwana mudiki zvakakwanisa kuponesawo harahwa, zvakakwanisa kuponesawo mabhizinesimeni anga aripo, zvakakwanisa kuponesa vanhu vanga vaine maripo vanga varipo, nevamwe vanga vakadzidza vanga varipo, kusanganisawo naIshe akatyawo kubva pakananjika. Zvinoonesa kuti munhu wese pamberi paMwari anokosha.
rikandosiyeni yeage. Saka vanyamene muchechi tinobatapruvha kuti polisi yedu pane vechiduku yakanaka. Takabvaima kuti tikaenda tatarisana negungwa reGararia, ipapo patakati it's part of Gararia because muzasi megungwa iroro asi pari pachikoma chine vanhu tochiti mode of multiplication, asi iri nzvimbo yetauka. Takazoenda pane imwe nzvimbo takanokwirira panokwirirwa chikepe. Takawana mukana wokukwira chikepe kupinda mugungwa reGararia. Gungwa reGararia rinonzi iro riri 21 kilometers by 13 kilometers iro pacharo, asi panoratidza kuti mvura inenge ikuenda ichipera nekuti rwizi Jordan rwakunyanya kushandiswa kuchipera mvura. Saka vamwewo zvisati zvavhirifaiwazvo ndezvekuti vamwe vari kurimezha iye zvino vari kupiningira 19 kilometers, vamwe vachiti by 9 kilometers, but iyo zvinozikanwa marecords ndezvekuti it's 23 by 18. Saka ndo nzvimbo yakanyanya kutenderera Ishe vachibata basa kunyanya kumashores, pavakaparidza vari muchikepe pagungwa iroro, pavakafamba pamusoro pemvura inzvimbo idzodzo, pavakanyaradza dutu inzvimbo idzodzo. Saka tinoona basa guru ravakabata, uyezve pavakano natsa benzi, vakanorayira hondo yakanga iri pabenzi raigara kumarenda kuti nechekumucheto kunoperera gomwe iroro, kwavakanga vatofamba vabva futi musi iwoyo. Saka igungwa rine kubata kwaJesu kwakawanda kwarakaitikira. Saka igungwa rine zvakawanda zvitainzwa kuti kana tiripo tinzwa kuti kana Ishe vakafambawo pamusoro pemvura zvaingotidzidzisa zvakawanda kuti Ishe vana Mozisi vakashandiswa naMwari pakurova mvura, apa mvura yopambuka yoenda kumasaidi yoita madziro iende kufamba nevana vaIsraeri nepairi. But tinozonzwa kuti Mwari simba ravo rigumire ipapo panguva yaMambo Jesu. Vane simba rekusarova mvura asi rekutofamba nepamusoro payo vasinganyuri. Azvigumire ipapo zvotozosvikawo pakuti anenge atenda anokwanisa kuita izvozvo. naPeter akatofambiswawo ipapo. Ndipotaizwa kukosha kwekusvika nzvimbo iyoyo, kuti saka hakuna chinofanira kubhuroka mutendi pazvinhu zvose. Kana panga pasiri rwizi pakaita rwizi kuti vatendi vana vaMwari vapinde. Kana Ishe Jesu vasina kusvika pamwe pavakazarirwa kana nekutya kunyura mugungwa, pavakasvika nekutotora advantage yekutsika mvura iyoyo kuti vaende kwavaida, vakatotiwo Peter ita izvozvo uye kwandiri, akaita, akazonyurawo atanga kutauta kufunga kuti neruzivo rwokuziva maziviro ake kuti mvura inonyudza. Saka nesuwo nekusvika ipapo zvaifanira kuti zviratidze kuti zvose zvatinoshuva zvinofanira kugoneka, zvose pasina chinobhuroka. Saka tikakurusa neshipi kusvika tanosvika kuTiberias, ndokune poti yatakanoburukira. MuTiberias hatina kumirapo, rakangova guta rekupfuura nemo, tichienda kunonobudira mvura yeRiver Jordan muguta reGalilee. Tikasvikapo tikaona ndiyo nzvimbo yakabhabhatidzwa Jesu. Hatina kuzowana mukana wokumirapo zvakanyanya because yanga iri Friday. Saka Sabati ranga ratanga. Apa takatoitawo zvekukumbira
tichitokumbirawo kuti tione simba resabata nesimba rebiso vasingabvume musabata. Saka takamasvika tikavakumbira vakatitendera, tikaona nzvimbo iyoyo, taona nzvimbo iyoyo, vakazomanya vakuuya kuti padare kumurayiro wesabata isu hedu tatoona, tikagogamuchira kuti sosiri nobva tabva ipapo tapedza zuva redu taakunanga kusimba iko hotero iri mbiko iyo. Tinokutendai Baba nekurondedzera kanaka kwezuva redu rekutanga rwendo rwamakava naro muri munyika yeIsraeri. Aya mashoko ose atiri kunzwa zvizere kubva kuna baba vedu muzodziwa waMwari Baba Bishop Chirwa vanga vakaenda kuIsraeri, tichimbova nekutora kazororo kadiki chigadzirira kupinda muurongwa hwezuva ravo ravakafamba repiri. Tinotenda.